ndinokuchingamidzai pachirongwa paivapo kare. Tiri kutanga nhoroondo dzenyika yeZimbabwe nasekuru Chirandu, vanova researcher nemunyori. Nhai sekuru, vanhu vari munyika ino yeZimbabwe vakabva kupi? Ndakatarisa chizukuru changu, rangarirai, chaiva chakatarisisa uso hwangu. Ndisati ndapindura, ndakatanga ndambotsvaga nhekwe yangu, fodya muchanza chekuruboshwe. Ndakadzipaka ana nyama mbiri. Hetsu, tudziwa twakayerera. Ndini uyo, chidhende chekufurisa dziwa muruoko. Ndakamutarisazve, ndikaona chiso chinoda kuziva chakanditarisa. Ndakamuti atsvage zvigaro tigare pasi pemumango, uye auye nemvura yekunyautsa mukanwa. Zimbabwe, ndakadaro ndichitura mafemo. Chikomana chakadzoka chiriporipocho nezvigaro. Akamhanyazve kunotora chigubhu chemvura yaitonhorera namakomichi maviri. Ndakarusimudzira. Unozviziva here muzukuru kuti munhu akasikwa kuno kuchamhembe cheAfrica. Vanhu vakazopararira pasi rose, asi vatangira muAfrica. Kuno kuchamhembe kune chikwata chavanhu vasina kumbobva vabuda, asi kuti vaivhima nekutsvaga zvekudya vachitenderera kuchamhembe. Vanhu ava vainzi matadya-tadya, mandionerepi kana kuti Bushmen, asi mazita ese aya ndeemudunhurirwa, ivo vanozviti vatwa. Sekuru, izita rekupi iroro, kuti mandionerepi? Akabvunza Ranga achiseka. Vanhu ava vapfupi-pfupi zvekuti ukasangana navo unogona kufunga kuti waona tuvana nekuti vakapfupika. Saka zvinonzi waiti ukasangana navo vaikubvunza kuti wandionerepi. Ukadaira uchiti ndakuonerai pano, waichiona chitsvuku. Zvinonzi vaive nyanzvi dzemishonga namashiripiti, saka waisada kuvagumbura. Kubudikidza naizvozvo, waitonyeba kuti ndakuonai muchiri kure kure. Ukadaro maiwirirana, saka vainzi ana mandionerepi. Koma tadya-tadya akaenderera mberi nemubvunzo. Vanhu ivava vanoti kana vadya vanogona kutora nguva, kana mazuva akawanda vasati vadya zvakare. Saka kana adya, atodya. Ndipo pakabva zita rekuti matadya-tadya. Matwa ava vanozivikanwa zvakare nekuti San kana kuti Khoisan mumagwaro enhoroondo dzapasi chigare. Kune vamwe vanhu vandamboti vakabva kuchamhembe vachitenderera pasi rose. Pakaita vamwe vakazodzoka zvekare kunzvimbo ino yatava kuti Zimbabwe. Vanhu ava vaiva vasiyana zvino namatwa pachimiro, nekuti vaiva vareba nekuda kwechikafu chavaidya uye mamiriro ekunze akasiyana nematwa. Nenguva iyoyo vaive vodaidzwa kuti imhuri yavaBantu. Bantu? Zvakada kufanana nezwi rekuti vanhu. Akadaro Ranga achikwenya musoro. Ichokwadi ndiro dzitsi rehunhu.
mhuri yavabhantu iyi yainzi matonga, vakauya mumakore ekuma 300 AD. Sekuru, 300 AD ndiko kuti chii? Zvakanaka muzukuru, gore rino igore ripi? Mibvinzo yenyu yakapusa sekuru. 2020 wagona muzukuru. Ndakambonwira mvura. Jesu wakambonzwa nezvake here? Hongu, mwanakomana waMwari, muzukuru wangu akangwara chose. Hongu, ndizvo chaizvo. Kubva paakaroverwa pamuchinjikwa, makore akatanga kuverengwa vachiti 1 AD. AD kudimbudzirwa mazwi echirudzi cheLatin anoreva kuti kubvira pakafa Jesu. Saka 300 AD kureva kuti mumakore 300 kubva kufa kwaJesu ndipo pakauya matonga muno. VaBhantu ava vaitungamirirwa namadzimai uye nhaka yaigarwa nekubudikidza neukama hwekuna amai. Ndinotaura zvakaitika makore 1700 apfuura. Vatonga vakapinda nechokuchongwe kana kuti Mosuatunya, Victoria Falls. Matonga vanotongwa kana kutungamirwa misha navakadzi. Nhaka uye vana ndezvaamai. Tinovaziva nekubisa meno epamusoro epamberi, kuboora muromo wekumusoro vachisa chimuti chavanoti perele. Chimwezve chinoitwa namatonga kutemwa nyora kumeso paditi senzira yekuzvishongedza. Zvose izvi zvinoitwa kumadzimai. Matonga vanozivikanwa nemutupo unonzi dau kana tau, muchishona zvichireva shumba. Matonga vakasvikogarisana nematwa, asi matwa vaitaramuka kubva kumatonga nekuda kwekusiyana kwemagariro. Matwa vakange vasingavake misha inogara zvachose, asi kuti vaivhima nekutsvaga michero vachienda nesango. Mushure memakore 600 kana kuti muno 900 AD kwakauya mhuri huru yemaBhantu vaitungamirirwa nadziva guru. Ava vanozivikanwa semhuri kuti vakaranga. Vakaranga ava vaiyera dziva. Mhuri dzemaBhantu vanozivikanwa kuti avarorane vemutupo wakafanana. Ichi chaiva chikwata chechipiri chevaBhantu. Vakaranga vaiva vasiyana navatonga nenzira dzinotevera. Mhuri iyi yaizviita ine chekuita nezuva. Langa. Unoziva here, El ndiye akatanga kuuya mumutauro, Ara asati auya. Asi nhauro hombe yatinoziva pamusoro pevakaranga hukama hwavo nemvura. Mutupo wavo idziva. Mamwe mazita anoreva zvimwe chete uye anodaidzwa vakaranga anosanganisira dzivani, ziwani, kiziba, mvura, mvula, mfula, manda. Kazhinji mutupo unenge wasarudzwa nedzinza haudyiwe. Zvaisaita kuti vaera dziva vasanwe mvura, saka vakasarudza hove. Kwese kwavaiwanikwa, chero vachigara pamahombekombe, vaisadya hove.
Vakaranga vakarambidza ndoro kuti isashandiswe pakati pavo. Ndoro nechingezi inonzi cornus shell disc. Nhoroondo inoti vakaranga vakabva panzvimbo iri pakati pemupata werwizi Nile negungwa dzvuku. Vakaranga vaigara kudunhu rekwaibuda zuva. Zvinoreva kuti izwi rekuti karanga iro rakatanga kutaurwa richinzi kalanga rinoreva kuti vekumabvazuva. Nekuti vaigara mumahombekombe egungwa dzvuku, hazvishamise kuti vakatora dziva remvura kuva mutupo wavo. Vakaranga vachizosvika munyika ino vaitungamirirwa nadziva guru. Nekuda kwekuti vaBhantu vaive nemutupo, vaisaroorana vane mutupo wakafanana. Izvi zvakapa kuti patangwe zvidawu. Vakaranga vese vakabvumirana kuti vanoyera dziva, asi kwakuzotora zvidawu zvinosanganisira garwe, hove, hungwe, nyere, mheta, mvuu. Vaisadya hove uye vaisashandisa ndoro. Sekuru, ya, pane nyaya. Ya, zvawanda zvekubata nditi. Chimbozeya mashoko enhoroondo aya. Ndichazoenderera mberi ndichitaura nezvemhuri yemaBhantu yakapedzisira kuuya. Ndakadaro mvura mukomichi ndikatonhodza huro. Bikiro rangu muchanza kwakukweva zvangu. Rangarirai akaramba akanyarara achipishana nedzidziso yandaive ndamupa. Uku ndiko kupera kwenhaurirano pakati pasekuru nemuzukuru wavo. Ndatenda nekuteerera kwenyu.